simjanero ko ndoro mike dare jendi bazili ndoro chokwadi padare jendi bazili ntakuri chokwadi padare right pakamanga rani Brian Bomb simjanero jendi bazili ndoro chokwadi padare Shendo kumira ntauro chokwadi padare vanhu vanana avandisisi vangu ngavabve ipapo vavazimuyani ngavabve ipapo vateerere nekutaura vari kunze right ndiye Brian wakamhanga rero taitaura dare naBrian wacho kuti ange nyaya yavo wakamhangarira kudare pamusoro yedare nyaya yangu yakamira yakadai ndakaroorwa nemurume wangu 2015 ibva tagara zvakanaka tabereka vana vedu vaviri takazouya pakuzotanga kuzonetsana nemurume wangu tabva kubasa kwataigara uku achinjwa basa akushandira kune rimwe basa ndobva atanga kuita zvegirlfriend ndobva aroora umwe mukadzi ndokuzondiputira pachena iye kuti handichakuda iwe uchigarapo panopamba wakagara panopamba unenge iwe unofanira kungozwa ngoti wakagarira vana vako chete inini newe hatichaita sei hatichafambidzana ndikataiwa zvakanaka ndakaramba ndakagara pamba zvinhu zvakandiudza izvi kuti achandida akandiudza 2024 muri muna February ndokwakandiudza kudaro ndakagara pamba pangu kana kuri nhau yekuti anzi kuchengeta aita zveapo neapo paanenge ada iye ndopanochengeta ndaimumanikidza handaimufoseredza zvainge aita izvo zvinhu zvadaitambira panguva yacho iyo takagara takadaro yakazouya nyaya yekuti akazosvika pakuzonditi anzi chibva pamba handichadi kuti ugare pamba pangu ndobva azouya muna May imomo aiuya zvimapasti 10 11 12 usiku aya achindiharasa pamba kuzosvika pakuda kuzondisungiri kuzondipisira imba ndokuzokutiza kwandakaita pamba apa ndobva ndaenda unopotera pandakapotera ndobva ndagara ipapo saka inini nyaya yangu ndauya nayo kuno kudare kuti kana iye akati zvechokwadi hachada nezvangu ngaendangu niperekawo kumusha kwabereki vangu ndo nyaya yandinayo mawiri makapedza kutonga kudhara mainge makapedza kutonga kudhara makutonga right wamombe paibo ushungu kuyapinda mudare tinotenda iwe murume uri mukadzi ndowavo mukadzi chii zvakaitika ungataurire dare here kuti zvaari kutaura izvi zvekuti wakamuramba ndizvo here zvakaitika pamudzimai wangu taigara tinetsana kubva tichiri kugweri koko ndakangosviba mwoyo nezvakaita iyo pane chikomba chaifona pafoni pake musi ndakatombodaira koyo saka kubva ipapo neni ndakabva ndasviba mwoyo kusvika tabva kugweru takauya kuno kuti taingogara tingonetsana nyaya iyoyo kusvika iye atozotaura yega pachena kuti achikwadi munhu taingodanana kubva iwo usati wandinyenga ndakatanga kudanana naye zvekuti isu patakazodanana ndanga ndagara ndine umwe kare saka havana kuzokwanisa kurambana saka ndakangobhuyikana neizvozvo ndauya kunoku vatanga kunetsana nevabereki vangu zvokuti vanga vasingatomboonani nevabereki vangu asi tigara padhuze nepadhuze kudai asi nevabereki vangu vanga vasingataudzani saka iwewe uri kuti wakarambana neuyu here nyaya idzo ndakatozomuramba manje apa uyu chikomba chake chandifonera pafoni chichindishaudhenini chindiudza kuti iwewe siyana nemudzimai wangu imi mama ichokwadi here kuti mami nemunhu wamaifambidzana naye akaramba achifona imi madanana neuyu pamusoro yedare munhu wandakafambidzana naye kare ndichiri kugweru ndobva ndasiyana naye uyu zvaari kutaura zvekuti zvonanzi pane munhu akafona pafoni pake handisi kuzviziva wakafambidzana naye murume uinaye here ndakanga ndisina murume ko haana kuzoramba achifona here wawanikwa haana kumboramba achifona kouya akazowana kuti koya handisi kuziva kuti koya yakaiwana kuti nenda kuti munhu anenge asingachadi munhu saka anenge akungomuredhera nyaya kwewe ko wakamuramba vabereki vake vari kuti vabereki vacho vari kumazuva wakamuramba kunani ndakangomuramba tichigara tese kuno wakamuroora kunani pamusoro vedani inini kuroora kumba kwavo kubvisa mari handina kumbobvisa saka uri kuramba munhu wausina kuroora
nechingwanira. Pamombe basa renyiri hatidi kumbowestirwa time nemunhu. Isu tiri kutoona kuti yazviturika yega iyi. Hakuna munhu anotora mwana womunhu wausina kuroora womuzvarisa, wadaro womuramba futi imhosva. Saka inini kumuramba kwanaka ndasingadi kumuramba. Asi inini chakandirwadza chekuti chikomba chakafona chichindituka pafoni. Audio imwe ndinatori nayo pana. Uri right mwana wangu, ndiri kureva kuti mwana uyu haarambirwe kudare rino kwamupa mombe, hakusiri kwaakaroorwa. Iwe wakamutora kuvabereki vake. Nyaya dzauri kutaura dzezvikomba idzi dzaifanira kunge dzakatombotongwa kudare kana kuti kumusha kwake akaziviswa kwaakaroorwa. Ndofunga vamombe vamboitaura tiri muno vachiti uyu mwana uyu wamauya naye akazvarwa ane vabereki. Wai vabereki vacho vasipa. Nhasi iwewe tagara newe sotiri kutonga. Vabereki havakuzive uri chikomba chiri kutorambawo chimwe chikombawo icho chiri kuda mwana uyu. So uri kuona kuti uri kuita zvausingadi ndezvauri kuita. Iwe uri chikomba hauna kuroora. Uyo afonawo chikomba futi. Saka ari right ndiani kuna naatezvara. Ndosaka wanzwa ndataura kuti tikadedza tezvara nhasi vanenge vachiti uyu chikomba ichi. Wozonzi iwe ndochaburisa mumwe wako wauri kubatsirana naye pamwana. Mese hapana akaroora. Saka hapana zvauri kuita mwanangu. Uri kuricheka nerakagomara ipapo. Mane vana vangati? Vana akomana. Ya? Akomana. Vakomana vese kuchikora. Pamwana mukomana padarire kana wakuramba mukadzi padarire mombe. Imombe pamwana mukomana wega saka imombe mbiri. Pakuti uri kusikorambirawo mukadzi wako pamberi pedare zvawaifanira wanga wakapedza uko ihwai. Wazinzwa zvataura. Bvumirana nazvo. Ende hazvina kuperera apa. Mwana womunhu haafaniri kudhambiwa apa pasiri pawakamutora. Unofanira unomuratidza kuvabereki kuti ndakusiyirai mwana wenyu. Koitawo imwe nyaya icharipotiwa kuno kwamupa mombe yeroora. Asi akatorwa kane nechikomba kaizi. Havazvizive vabereki izvo chikomba ndiwe. Handiti iwe ndiwakanotora mwana weku vabereki. Ndobva wazotorerwa. Zvese zvazvisi mumaziso muvabereki vedu. Zvakutoda iwe kusumuka nemunhu uyu. Woenda naye kwanaatezvara wotanga wambobhadhara uchikomba hwako upere. Nekuti what you did ndozvakaita kuifutura. Saka nhasi uri kureva kuti isi tukufevhe iwe usingazikanwa nevabereki. Unofevhwa nepata. Izvozvi dare rinori munhu harikwanisi kuti ubhadharwe iwewe nenyaya yekuti vabereki havatokuziva wakapa mwana uyu. Akanosungwa munhu wakutaura akangofanana newe. Unachamukabvisa. Atinzwe. Naini wakamubata nechikomba. Chikomba chakandifonera audio nditori naye pana. Sikati kudii? Pindura mubvunza zviya zvemaudio. Chikomba pachakafona icho chaitondishaudha ini. Zvisiyana nemudzimai wangu iwewe. Yaikatika ndeuti ini ndakatumira grocery pamota dzinoenda kuda nangu. Ndoandaisa message ni app. Vachiri kuimamdu ndandiri kubasa. Ndokuvi? Ndoshanda kambani yedu iri kuMotown. Asi apo ndaitobva kuEmbrace chienda kuMotown. Saka ndasvika muno inini ndopandakatumira grocery mota dzinoenda kuda nangu. Ati mundisutsirewo kumba tsapo. Saka zvisina ini ndobva ndaisa message ni app. Ndobva ndapindura chinzi ndiwani uri kudii nechikomba. Chikomba ndo changa chine foni panguva iyo. Hawaziva sei kuti chikomba havasava? Akazofona. Chikomba chichi chakazofona nefoni yachino. Ukumba vanogarana navo musha mangu era? Vakatobuda musha mangu. Vakabuda musha mangu vakatoenda. Koyo pawaona chikomba ndo wanga waramba iro. Anansati. Wakabuda sei? Ipo kwandizoda wakabuda sei. Unoona zvazvinoita nyaya dzakadai dzinoda kuuya kudare uine concrete evidence kuti akabata.
mafoni aya maura kutishandisa aya haana umbo wakazara kwatiri kuzi ifoni kai unoda kuti ndabata waifana kunyangira kusvika wanyatoti jimu unofonderana neshamwari yako atirambidze kana uriwo ndiwe une mudzimai kana aroorwa ungaite zvembayani asaite kumbomba kugobadzi nokuti uyo wakasungirirwa kwabereki varuziva ndione mwana wavo uye achichamukurudzira kakuita zvezvikomba ngaachizvichengetedza aite munhu kuti haroori anoroorwa. Saka iwo waifanira kunyatsobata chikomba kuti zvikwete zvefoni izvi zvekutaurana nefoni ingadai iri evidence asi wabva munyatsobata vanhu wakaseta kuti ndaseta vanhu vanibatira ari mumba ameno adari mama ibata sei chimwe chinogona kuitika pamwe anogona kutima shamwari yake chaiyofona ita pange chikomba cheuyo iye nekuti anenge asisaichikomba handina ishe wangu ini kugara pamusha pandandakatogara ndakangomirira munhu wangu but 2024 ndozvandakangogarira nditomirira kusvika iko zvino 2026 asati auya kumba kumba anongouya akauya zve2 days 3 days idzodzo zvakada kuti tifarewo sehama ina baba hapana ishe kubva 2024 hapana kana kutomuguma anotokurasira uko kana kutobuda kuenda kunovata kumba kwamai vake ndokwaanotoenda pava pakauya painge uya woita noizi yake wodzokera kumba kwamai vake ndozvaita neshamwari chikomba chauri kutaura kuti chikomba chava ndochekugwero chisiri ichochi ichi ndechekunogwi nechimwe vanhu vane zvinhu zvisina basa iwambe wakabiswa kana tsvakirai sei uyu zvikomba zvaamai hazvikungokuita zvikwezvakuendisa tsvakirai muno chikomba ichi ndokusaka wanzi chikomba kana mambasa hatikurudzire zvairi kutaura kudarodhobheri nemwana womunhu ndiwo watiri kuziva nhamo ikauya pamwana watinanga kwaunanga uyu wako mabiya kwauritaura hatimuzivi ende ndezvepafoni hauna kubata munhu kuti jii kwe makabuda sei musha kuzobuda kwandakaita mumba mavo akauya kumapasti 12 achitandanipisira mumba ndokutize kwandakaita nevana vangu neupenyu weigandanga futi zvisingatomboiti ane noizi kana kamwadoro apatombofariki pamba musi wacho kana katomwadoro aiona pai ndokubuda kwandakaita mumba mavo ndikatsvaga upa kunopotera newa kuti amai vandakapoterera vakaendawo kurwere sake vasina kunda kuuya panapa ndakatonopotera pekugara murume muchiri kumuda here kana iye achiri kundini ndati imino muruda here murume ndinomuda hai iwe murume uda mukadzi hatichadini uchauraiwa nechikomba chasa yakutamisa bhora risina mweya mukadzi uchiri saka wati uda unozerambira mukadzi wakupanopadari wambomupa shereni here kumashure kweso asina mupashere chajai wainei iwaike yokuya uzidandira pamberi pamambo kusvaina asi haumurambi usina kudzorera kuvabereki vake usina chawakabvisa imatsotsi ari kuuraya nyika iri pachivanhu chedu otora mwana munhu womushandisa wopa mhosva dzakawanda wanda hauna kudhirana ari maoko makakafa so vabereki vanotakura bhokisi kunza pamba pavo hauna chawakaita chinooneka kuchivanhu chedu vana ruchengetera vanenge afunga chengeta ndopanounza kana vana munoenda kumaintenance kuenda kudarika maintenance kana kuti asi kuchengeta ivi musabve kumusha make kusvika iye akutakura kusisa maoko vabereki venyu kana akuurayai ndopazvichatangira kana waona chikomba chiramunhu musha chinoiswa kumatare kumadzimambo choramba dai uriwo wakatouya kuzomangara kuti mwanzi wangu ari kufonderwa ari kuita seni saka mangara pandamai amai ndokumarira kusachengetwa nebasa reya saka uyu haanavhaliwe zvaanotaura hazvina vhaliwe nokuti madefensive arikuita kana dai wakabata munhu waifanira kuuya akauripota nyaya dzako nyatsonyangira zvakanaka ubate munhu wakozova naye kudai wamubata kuti zvii pari zvinoda kuti ishandisa nemaevidence nousiri usate munhu vamwe vakagara pachiche sisi wauyo mudzimai hanzvadzi yewe saka baba varipo
Pano zote tiri kuchikaka kuchaja. Tezara muri. Acha mungu kwa kuti kudi. Pani pa mabreak akateka. Baba ametosadikana tisangana madzimai tinosangana nawo muroti. Pane kumusha kwawo. Ini kuya kwandateta kuno. Ndatoti pamwe hake kuya kumba kuti munhu. Sezvauya mudare kudai. Achiti mudzimai wakachamudi. Isu hatinambomuonawo. Vangana zvataikuva vangana chii saka tatoya kuti tiedzesere nayo ndizvo here kuti kana iye akasika changodi ongosumuka utoenda saizvozvo so tisina hatitozivani naye dare kana achikwanisa kutibetserawo tizivane naye tione mataurirana tikaita naye. Iwo mama wakatora imbana here musikana ona yangaimbana vanoziva vaviri vake ega wazomupa vangani 4 asi vakuitu vanai vakomana mati kudiko mati chi mwana ngomana chi mwana ngomana mombe iyo uyu mumwe kuti mombe dzangani dzambiri right asikuda munhu kwavo amanikidzwe ratipeka damage yedu ane kukanganisa kwawaita mwana womunhu mombe imwe kuti dzamba kuchaja pane dzenu saka kuda kuti dzamombe dzako dzaamombe 4 nedamage yenguva yaumupedzera nedzevana vaviri asi pamombe dzevana hatisi kuti haumentene vana vako zvekumentena vana vako zviri zvega zvemombe mbiri idzi mombe dzirikuenda kunana papa mana baba muruzvinzwa imombe dzaakubvisa dziri kuenda kwamuri dzekuramba mwana wenyu kwaakaita saka dziri kuyari mombe yega yega 300 US mombe dziri kuyari inidzi mombe idzi anachikumbirawo pamwedzi wega wega ndobvisa hangu pashoma pamwedzi wega wega ndobvisa hangu pashoma pashoma panenge 150 pamwedzi 150 pamwedzi isikakwane mombe ameno pamombe yanga kubhadhara uyu mombe 4 kuramba vakadzi yatezvara vari pa mudzimai wasina kuroora saka anzi mombe 4 pamombe 4 ati ndinokwanisa kupota ndibvisa pamwedzi 150 ameno dare reutare nete kuteera here tinoneta zvatingadai tatoita sedare mombe 2 dzouya kupera kwemwedzi nhasi date ndiani 19 kusvika musi wa19 July handiti towana $600 kana kuti mombe 2 then kana tawana mombe 2 tozochikupai mukana wekuti pamwedzi imwe chete urazi waiye yarambira munhu pano wai yagara mutongo watinotoisa mudare wekutorambira munhu kuti arambira munhu inenge iri imwe wai atobisa gupuro hana kubvisa tirimupa mhepo yekufema pamwana nedzokera ndizvo zvotanga mune vana vangani vakamira sei ko makamboita here vamwe vana kusaiti saka aiwa vanobhadhara zvatataura musi wa19 July totarisira $600 pano kana kuti mombe 2 why yedu 7 days kupa nhasi 7 days 7 days techitoida munhu wacho asati atosumuka right next court $100 kana iripo ngaibude right next court